vakamboya kudarira vanhu. Ndoye mupurisa yakanga kutaura sina basa pamasopeda. Ndoti mukaudzwa instruction nedare ndozvamufanira kuita, ndoti dare renyu narifambe. Instruction inenge yapuwa nedare ndoyatofanira kuteedzera. Kana munhu asina kuwanikwa musamirire zuva rekotika kuti rikwane muzoya mutaura kuti haana kuya, isi takakupai that order as a court. It's an order from the court. Kuti kana maakuuya huyai makadai. Kana mauya musi wedare hazvishandi, monzi dzokerai mozodzoka musi wakati. It seems as if teta kudhilaya dare renyu but hamusi kuteedzera kanhi. Kana munhu maona kuti hamusi kumuona munodzoka kamuripota kudare. Isi tokuudzai zvekuita. Nyaya yako iri kupfuurira mberi nechikonzero chekuti uyu ndichimubvunza kuti wadanana nemukadzi wemunhu, akataura ndadanana naye for 2 weeks. I5 mombe vamurangano. Yotangira ipapo. Ndokuti ifambe nyaya yenyu ipere. Hatisi kutonga nyaya yemunhu aipenga kana kuti chichi. Isusu kuno kwati atiextote munhu zvaanofunga kuti achitaura neni tichimubvunza kuti saka iwe wakadana nemukadzi wemunhu kwenguva yakadii. Akapindura nemuromo wake achiudza ini in person 2 weeks. Vanhu mai makateerera ndichimubvunza. Akudzoka kudare akutaura zvekunge hamena achaziva kuti ndino wanga aitaura naye. Nehwaedare, yes. Otangira ipapo nokuti chibanditi ndo pachinonakidza, chinobva chatangira ipapo. 5 more. Munhu anofa kutaura ndehapo. Pano andikakwazi kundodza nokuti zvekwene handina mhosva yandinayo. Nokuti igirlfriend asi mukadzi wake anokwanisa here kuprova kuti mukadzi wake. Number 2, munhu wacho haako panapa. Uri mupurisa tozviziva. Ndizvozvo mambo. Mupurisa wanotaura achiita kutambara kutanga nemunombada riri mombe. Izvo handikwanisi mambo. Kana usingakwanisi tokupa nguva ukiwa ndione nguva wega time is now. Ndakataura pangu wenu mambo. Kuti tikasvaka. Wafunga kuti ndafunga kuti tinogona kuti tiende kuone imwe mberi nokuti ndamunikidza zvakanyanya nokuti ava Wakataura neni ndichikubvunza iwe kuti wadanana nemukadzi uyu kwenguva yakareba zvakadii, ukati 2 weeks uchipindura kwandiri. Wozouya muno mudare wakuti wakuita kunge wakufunga zvinhu. Kana wambunyikidzwa kanto zvakanaka wotora action ka. Wati uda kudii, haungatipe nguva iyoyo yekutaura zvekuda kuzotora action kwako nekudini. Dzoka wozotaura nasekretari wangu muchipuhwa matsamba ekuenda mberi kana kuti ekuita sei, I don't know. Zvaonekwa wafunga, ndapa mutongo wenyaya yako. period of payment. Ndapa mutongo wenyaya yako. Ndini wacho ndiri kutonga nyaya yako, ndini wacho ndakanga ndichikubvunza kuti mukadzi uyu zvauya pano wakadanana naye kwenguva yakareba zvakadii. Then you have answered to me direct. 2 weeks. Tazodzoka mudare wakutaura zvimwe zvinhu zvekuti
ungade wakatotaura nyaya yako neimwe nzira yekunge yekuti kana dai maitaura mune avo kawo taita hameno wanga uchiextortwa maybe vaikurova hameno vakanga vachiita sei ikoko but wakutaura neni mudare baba mwana wenyu hatimati mwana akutaura neni asununguka kuno ndokunopoterwa nemunhu wasununguka kana uko wanga uchimbunyikidzwa wanga wakabatirwa shamu wanga wakasungirirwa uchiita sei but wakutaura mudare mamambo handiti ndiri kukumubvunza ndini ndaimubvunza uyarapa kuti nhai shamwari yangu zvino zvazvadai kweiye mukadzi wacho wanga wadanana naye kwenguva yakareba zvakadii zvikanzi 2 weeks akagarapo apa paseri penya handiti ndotarisira kuti kana munhu auya mudare mamambo handiti kana zvanga zvakaipa zvichiitika kobva watotaura kuti ndanga ndichirohwa mambo saka zvakati zvamuri kuona izvi ndanga ndichingobvuma because kwandanga ndiri kundandisiri pakadii pakanaka handi ndozvinoita munhu kana ndikashungurudzwa iye mupurisa uyu vane zvavanoita nevanhu kana vasunga vanhu handiti munhu anodayira kubvuma zvinhu zvaasingafanira kunge achibvuma but kana ndasvika kuchaji ofisi apachisina zvavanondiita ndakutaura kuti aiwa vanga vachindirova mapurisa saka pakati ndandichingobvuma zvinhu zvisina kuitika pakati ndandichibvuma zvinhu zvisina kuitika saka ndini ndaimubvunza azouya kudare zvaakanga akutaura mudare andichazvinzwisisa saka nhasi kungomupa mutombo kuti nyaya yavo ifambe mafambiro ainoita action yaada kutora mani yakuita kuti nyaya yavo ibude pachena muno matigone kuti munhu akandiudza kuti ndakatora mukadzi wemunhu for 2 weeks ndomboswero munyengetedza handina nguva iyo 5 mombe tikada kumuteedzera zvaanoda kutambaniswa achiita anoenderera mberi achitambaniswa hatisina nguva yekutombotamba naye ezvina kuti ndambunyikidzwa zvakanyanya mhosva dzese akuda kupa isu but ndisu wakanga achitaurira nyaya dzake kwazvakanga zvaitikira hatikuzive angofanira kungondiudza kuti mambo ezvino ndasununguka munzvimbo yandave manje manaka nyaya yangu iri kunzi zvakati haina kumbofamba yakadai yafamba yakadai kwete kuti right iwewo zvawadaro mukadzi wake was there uyu ticha vakanga varipo achitaura izvo zvandiri kutaura panapa saka hatigone kumupa nguva yekuti aite sekungoda kutamba nematare. Next court yes iwe woita zvaunoda manje against court yes kana kuenda to the other court baba next court taura zvenyu baba wangu asipani chinhu wani kana chitonga kutarira mambo kumusha yes ndizvo kumusha notaura mambo chopadi chomukadzi ari kutaurwa ari mumhepo hatisi kumuona mukadzi uyu ane pani tomuona izvere zvikurepanomunhu nokuti izvo zvipanapa vanhu vakadzi vakawandisa mudhorobha. Inzwai baba ndidi kuti mutaure semwana mudiki muchitaura pamberi pangu ndati mwana wenyu uyu is a professional person. I was respecting murume uyu ndakatarisa profession yake yekubasa handini mapanzwa is a security person uyu arapa ndo zvandaitarisa paari ndichitaura naye ini in person ini handiti mapona aitaura zvandiri kutaurirai imi makanga musipo vakauya mudare tikavapa mukana wekuti mumwe neumwe kuzviprotekta mudare ka uyai nemunhu wachona iyeye akaita neminyaya dzachona uyu aitaura kunge pano umwe munhu uyu achitaura kunge pano umwe munhu isusu muna hamushande chibhanditi baba ndoda kukutaurirai uyu arapa mwana wenyu ndati inini ndichitaura naye ndakamubvunza kuti mukadzi wachona uyu mukadzi wemunhu uyu wakadanana naye kwenguva yakareba zvakadii mubvunzei uyu arapa mwana wenyu toona tobatsirana sei. Munhu ari kutaura mambo ndoti kuti asi mukadzi girlfriend rani girlfriend rake girlfriend rake asi mukadzi wake asikureva mukadzi wake kweoruda kuita se uda kudii uda kudia
Aunogara pamogara unomye gara pango wagara pamwe augare basi unosudza roko ako vanokuona kwanzi girlfriend rako izvozvo zvinoitwa kukoti kuendai kukoti for an appeal muno ndatokupa mutongo wekubvuma wakadii kuti girlfriend rangu iwe girlfriend rake muswandai kubvunza pano asi vaitaurana aiwa chibhanditi vanoti vakabuda muno mofungudza kuti ndarere kwamambo vanotite endai munoita zvamunofunga endai wakadii kutaura kuti mambo munhu ari kutaurawo asi mukadzi wemunhu igirlfriend rake ini girlfriend rangu aiwa zvevanhu 2 musi wauya pano nemukadzi wako ndokumbirawo kuti mundipe rimwe dare and you are open, you are free to take measures. Yes, you are free to take measures. Ndichimubvunza achitaura ega nemuromo wake kuti ndakanyangana nemukadzi uyu 2 weeks.